Ndati iwewe, vato reply ya kudara. Ah, mamizi yako, anuwa really lonely to sure. Hanzi. Hanzi, who's this? Ndato reply. And? Ah, Hanzi, what a pleasant surprise. She didn't even ask where you got her number from. Ha, jaka oma. Ukona aba, chimila kusaba feelings aba, takuta shibasa. Ah, aywa, it's okay. Mira, nditeka kusungera sungera, kushukavandi bufunza kuti why did I text? Yeah. That's a good idea. Hanzi. Right. Hanzi, why you text? Gina. Chesa. Mabo, mirandi kandeji ra. Timbo phone era chesere boys. Amaya, tovilinga planti kadaro. Ah, unogona kufona yato dipstika. Eh, chesa daro. Asiyana na blaz wako wao. Ah, blaz mana wasibu. Wanakunotupaita vachirekodi waka, votozonezera mari futi vapedza. Ii, wangu. Hautembeki. Amaya, kana pane mari toita zvemari first. But boys, mdara wewe anorohwa mulazi wewe yaka. Hazvina chipipo mukati. Chipipo, sei. Ah, pamwe ndomhiko dzakabiyo. Hakanzi kuti uite bhegi nechifundisi unofanira kurohwa mulazi. Kasi ndozviri kudheni kwako. Wangu, wangu. Hachimbomira kumecha iwewe. Newa manya kufunga za chipipo iwewe. Awangu. Ndarangu anto grafta sha. Pamuri mezi panakambo mwone ere mginga uwe. Ano garazi pa. Hey, my way. My way. My way. My way.